Tinosimudza maoko taurai zvamunoda urai nyasha dzenyu. Tegai vamwe guys, tikurumidze kufamba nebhora. Tegai vamwe. Guys, dedzai vamwe tifambe nebhora. Imbopindira mameseji asi ndoapana ndiri palive apa nemadiaries. Doi? What's wrong? What's wrong? It's nothing. Hmm? It's nothing. It's nothing. Yeah. Okay. Right guys, dedzai vamwe tione kufamba nebhora. Ndipindira mameseji yavo ngatsinda mameseji ava. Palive. Let me guys. Budhu vaive kuZambia vasati vaona murume vedu vatonitumira picture yavo. Budhu vaive kuZambia. Budhu vekuzambia vari kutsvakawo mukadzi. Please, he is looking for a wife. Budhu vekuzambia is looking for a wife. Budhu vekuzambia, please. Budhu vekuzambia vari kutsvaga mukadzi. Itai kuti tionesane please. Right guys, itai fast T1 kwekutanga. Mutirega ona Budhu vekuzambia anotoda kutoroora. Budhu vekuzambia anoda kutoroora. Ndotora muchitoriga kuti Budha varigi vakuromurogwe unororiwa. Right. Tadzoka guys, takupinda mushow yedu yechipiri. Handitika ndakupinda mushow yedu yechipiri. Hanzi ndo yemagirasi. Ayo vanawo vanopfekawo magirasi. Aiwa kuna gogoputirira hazviti because gogoputirira vamudika hazviti. Right, regai tifonere.
Yes, maswera sei. Maswera sei. Taswera. Aiwa, tinogamuchirai pachirongwa panapa vachina tiri muzuva ranhasi. Mauya nenyaya yenyu yamuri kuzvimirira nayo kuti tiwane kubatsirai pamunhu muri kuda kuti mubatsirwe kwaari. Tisingavimbisi kuti tichagona kubatsira patinongozamawo nepatinogona napo. Right. Tiudzewo nyaya yenyu kubva pakutanga kusvikira panhasi zero timusvike panapa kuti chii. Tangai panotangira nyaya yekuti makanyengwa sei nemurume uyu, makasangana kupi, mukanyengwa sei, mukadii, zvese tida kuzvirwa. All the juicy details, we want to hear them. Alright. Nemurume uyu takasangana pandailoja kwarari kuchitungisa uko. Ndobva ndichiloja ipapo, iye achiloja ipapo nemukoma wake nemunin'ina wake. Iye aigara nemunin'ina wake mu1 room. Mukoma wake achigara mune one room nemukadzi wake. Ini ndichilojawo ipapo room ipapo. Saka ini ndaishanda ndobva ndazotama pamba apa. Ndatama pamba apa ndobva ndaenda kunogara pane imwe imba. Ndopaakatanga kunditevera achindinyenga. Ndobva tadanana. Indaifunga kuti tiri kudanana, but kana ndakuzvitarisa iko zvino hakusi kudanana, nekuti aigona kuuya pamwe kamwe pamwedzi kana kuti kaviri pamwedzi kana kusatouya pamwe after 2 months. Aive nemukadzi aramba achidaro aive nemukadzi anga asina mukadzi nguva iyoyo. Alright. Saka paitouya kawana angari mukuru kwamuri here kana kuti ndima muri mukuru kwaari? Aiwa, atori mukuru kwandiri. Okay. Mukuru kwandiri. Okay. Saka ini ndichibva ndazotama pamba pandakaenda futi ndobva ndaenda pane imwe imba. Ndobva nditsvaga futi ndobva akuramba achitevera. Saka munoziva nyaya yekusagona kutaura kana kuudzawo vamwe nyaya dzako dzinokunetsa unogona kusabatsirika. Ndakuzviona iko zvino. Saka akaramba achitevera kwandaigara achiuya zvaaita zvokuya kamwe pamwedzi kana kuti kaviri pamwedzi kana kusatouya. Saka paitouya kamwe paiuya mirai mainini paitouya kamwe pamwedzi apa aitouya maitouya muchitobikirana zvakanaka. Waiuya dzimanguva kuma8 ini ndatobika semunhu anenge achigarira ega, ndatobika ndatopedza pamwe pane chikafu chasarapo osvika oti ndine nzara otosvika ndomupa chikafu. At first ndaimupa chikafu ndopandakazotozoona kuti munhu uyu anouya asina kana chinhu. At first ndaimbomunzwira tsitsi ndichiti regai chikafu regai ningomupa, but pekupedzisira ndakapedzisira ndisachabvumi kuti adye mumba mangu because haana chaakanga achiuya nacho. Ende dambudziko rakaitika nderekuti pamba pandaigara ndakanga ndichigara madhoo anga akatarisana nalandlord. Saka izvo zvekusava come out kuvanhu ndakanga ndichitotya kuti ndogona kuita noise pano. Pamwe landlord obva anditi munoita noise pamba pano ondidzinga and so forth. Saka akaramba achiuya muwire iwoyo ndopaakauya. Saka paitouya apa aitongouya chikafu mamusingasamupi asi makumbo maingomupa. Makumbo aitodyiwa zvenharo, asi kuti inini nekusagona kubuda pachena kana kuti kuudza vamwe vanhu waingozopedzisira andimanikidza aita obva aenda. Aiwa, imiwo pamunoti kuiva mumanikidza pamai paaita pamusinganakigwe. Zvinogona kuzongonakidza unenge usingadi because unenge uchiona zvinenge zvine munhu asina rudo newe. Asi mozokubatirira zvenyu zvotozongonakidza. Ndizvozvo. Okay. Saka paakazouya paakapedzisira akauya akarara neni. It was July and ndokubva inini semunhu anga akuzviendera kuBotswana ndaenda kuBotswana ndichinoshanda ndichidzoka nguva iyoyo. Saka ndakabva ndangoti iye achirara neni kudaro after 11 days ndibva ndaenda kuBotswana handina kuziva kuti ndine nhumbu. Ende inini ndanga ndamunhu mukuru zvekuti ndakanonoka kuita mwana. Saka zvinhu zvakandinetsa kuti
ndizvitambire uye ndibvume kuti ndozvaapa ndiri ndakabva ndakurosa ndobva ndaenda kuBotswana after a month ndobva ndaona ndisina kugeza mwedzi wechitu ndikati aii mimba ngaitimire tione pawakanopera ndokubva ndatofundira shamwari yangu yanga iri kuZimbabwe ndikati shamwari tsvaga munhu uya umuudze kuti so ndobva amutsvaga aiziva paitengesera munyinina wake ndobva ainda paya ndobva anoti ndoda kumuona umuti ndoda kumuona akaendapo twice pechitiri ndobva atozongofunga iye kuti munhu uyu haangambouya haasi kuda kuuya ndobva anosvikomunyepera kuti ngaauye ndiri kuda kumuona akatumirwa zvinhu zvake negirlfriend yake kubva kuBotswana ndobva akauya chimhanya same day akabva asvika same day iroro saka ndokubva amuudza ndiri kuBotswana ikoko takanga tichitaura akabva atsvaga apuwa nhamba dzangu tichitaura zviri sei uri kunzwa sei uri sei chichi and so forth saka nhumbu payanga yoda kunozvarwa it was February muchingori kuBotswana iko end of February muchingori Botswana end of February maingove kuBotswana iko maingove muchiri kuBotswana iko yoda kunozvagwa yanga iri nguva yanga izvinhu pazvazvo aoma it was 2007 saka zvinhu zvanga zvakaoma saka inini ndakabva ndati ndoda kuona kuti munhu yaanofunga sei ndobva ndamuudza kuti indakabirwa zvinhu zvese kuno handina kana sendi ndangowanawo andiblesiwo nemari yekuti ndikwire bhasi ndiuye ikoko saka itogadzirira zvako ndaakuya ndopa akatanga kuchinga unouya kuno ini ndine mukadzi handikwanisi kubatsira kana chinhu itogara zvako ikoko uchengete mwana wako apa anga mwana wangu manje nokuti ndati ndikuda kuya kuZimbabwe saka inini semunhu anga akagadzirira zvinhu zvake zvese nemari ndandinayo because ndakashanda kusvika ku6 months ndichishanda ndibva ndazoonekwa kunzi munhu ane nhumbu vakati haisati tichakwanisa kuti tishande newe because uri nenhumbu saka pa6 months idzodzo dzandakashanda ndakanga ndichotenga zvinhu zvangu ndichitochengeta nemari yangu ndobva ndakwira bhazi ndobva ndasvika kumusha ndobva anzwa kuti ndauya ndobva auya ndobva andiona ndikati ko chindipawo kamari yekunonyoresa sezvo ndakakuudza kuti handina chandinacho ndauya ndisina kana chinhu zvanzi handina mari yega ndimbonotsvaka ndobva aenda kwapoendera 1 week ini ndobva ndatora mari yayo ndobva ndanonyoresa ndokubva azodzoka after 2 weeks bvawana ndiripo ko noiwe chindipa zvemari yekunonyoresa handina mari ndo upenyu hwake handina mari chichichichichi ndobva ndanyarara zvangu ndobva ndanonyoresa and then musi wa22 March ndobva ndasununguka mwana wangu haana kuya akaita 3 weeks asingauyipo ndobva ndangorwadza ndobva ndaenda kuchipatara ndobva ndanosununguka mwana wangu haana kana kuuya munhu akauya kuzondiona yanzvadzi yangu ndiye akauya kuzondiona kuchipatara ndasununguka mwana wangu ndobva ndadzoka kumba mwana aane 3 weeks ndobva akasvika nguva iyoyo kwakusati kwaane mafoni aya kuti unogona kufonera munhu but paanotogara izvezvi ndo pamba patailoja pekutanga pandikutaura ndaigara naye ipapo saka ndo pamba paakati mai vepo pavakazofa ndo paakasara kuwana mwana weipapo nanhasi ndo paari kugara wakazonyinga mwana wamai pamba papapo akazonyinga mwana wamai ava vatofa ini ndandatobvapo ndobva asara kwakunyinga mwana wamai ava ndobva avabva kutongoitisana vana ipapo kana vakazorora noda vakazorora muhavo asi ndo zvakatoitika ende kutaura kunoku ndobva ari kugara izvezvi saka ndasununga mwana wangu ane 3 weeks ndobva auya pandikatamari mwana ndiye uyo chandetoresa mabhedhi ndobvati ndakarisa chitupa zvinotoda ndatanga ndaenda kuchitupa nguva iyo ndobva zvazvakaoma zvinhu zvokuti kana kuchitupa kwacho pakanga kuchidiwa mari ende zvaitonetsa nguva yacho ndobva ndagara mwana yaane 3 months ndobva akapedzisira kumuona ndobva auya futi wauya waona mwana ndobva atizoenda ndokuenderacho ndobva ndatoona kuti munhu uyuyu ndiri kutambisa nguva yangu instead yekuplana upenyu hwangu nemwana uyu ndichimirira kuti munhu uyu munhu anoda mwana ende mukati menyaya mashoko akanditaurira ndauya akanditi mukoma wangu akandiudza kuti uchachengeteswa mwana asiri wako ndazosununga mwana wangu ndikati iwewe chiuya tinde
kumadna kana ione mari yako toenda kumadna zvinhu nguva iyoyo zvinhu zvakaoma zvekutaura zvekuti dna zvinhu zvanga zvisingagoneki bva mwana 3 months ndopakapedzisira kumuona bva aendaendera ndobva ndaronga upenyu hwangu ndabva ipapo ndatoenda kumusha kuna mai vangu ndobva ndanogara kumusha kuna mai vangu mwana wangu akura ndobva ndazomusiya it was 2008 2009 ndine mwana wangu 10 ndobva ndakati January ndakwenda ndandatotoresa mwana wangu birthday mwana wangu paakaita 6 months ndakatoona kuti ini ndiri munhu wekuzoda kufamba kunozvitsvagira basa kuti ndimirire munhu asina plan asingauyi asingadi ende nyange akauya haana chaanobatsira ndandotoresa mwana wangu birthday ndakaenda mwana wangu ane 6 months ndikaenda kuchitungisa kukuya ndobva ndasvika ndobva vandinyorera birthday rangu ndobva ndadzoka saka ndazoenda unogara namai vangu ndobva ndazobva ikoko ndakuya kuno South Africa it was 2010 muna January ndobva ndauya muno ndobva ndakushanda 2010 11 12 ndisingatauri naye because anga ndandisingazikanwa phone number dzake then ndobva ndazowana phone number dzake it was 2012 end of 2012 ndawana phone number dzake through shamwari yangu iyaya ndobva takutaura saka ipapo unokubvunza kuti unani uri kuitei ini unozvera kuti ndichiri kukuda siyana nezvekuita vamwe varume zviya kuti unenge achifona kana kuti achisenda mameseji aya kuti lese una someone anenge aida kumudhisturba kana kumubhoka kana kuti unogona kusenda mameseji aya usiku ndobva ndaramba nchinetsana naye pakusvika ndatozoona kuti munhu uyu unokukanganisira upenyu hwako ndobva ndamubloka 2013 ndobva azonditsvaga futi ndobva handiwana infact ndini ndakatomutsvaga ndikati mwana andamuendesa kuna sekuru kuti aende kucrash kuna mai vangu hakuna zvikoro saka mwana ari na sekuru vangu ukadoma chichi saka sekuru vayo ndakabva ndavapa phone number ndikati sekuru ini ndiri kuno handikwanisi kuti ndigare ndimufonera imi muri ikoko ndimunogona kuti mufonera sekuru vayo ndobva wakumufonera vachimupuretena kuti ndiri mupurisa chichi ndine mwana wako panapa tumira mari akatumira mari mwedzi 1 2013 $38 akatotumira aita zvekutochichidzirwa kwetoti akatumira nerudo rwake right so kubva ipapo ndobva anyarira kuti indobva ndanyarirawo zvangu nekuti ini zvekutaura zvinondinetsa ndikangoti aiwa sisi zvandikwana izvozvo ndongochengeta mwana wangu zvakadaro 2015 ndobva anditsvaga ane mumwe mukwasha wangu waanoziva anga achigara muarea imomo vakasangana ndobva vasangana paya ndobva akubvunza vaiva ndobva kuti mukadzi wangu akatoenda kunhamo kumarondera saka ndofunga mainini vacho vanotora ikoko saka rika ndimufone ndopaakandibata andibate pepe zvikanzi uya tiri kunge nyaya dzimwana ati alright ndakatokwira ndina vamwe sisi vangu mwana wababa vangu munhu wechikuru ndobva takuburuka muchitungwiza muya patasangana akatimirira totaura sisi vangu vaiva vakati ini ndakuenda sinzi munhu ati mutaure zvemwana pamwe ane paanoda kuda unoda kuti muinde kumba munotaura zvemwana zvakanaka zvikanzi iwo wozoteerera sisi vangu pavakamuona pavakataura naye vakazonditora pasaidi vakati iwe murume uyu zvaanenge munhu kwai sei uchigara uchitaura kuti murume uyu haaiti akakutaurira izvozvi mukamuudza ipapa ipapa mukamuudza aiwa tiri kumuunza aiwa aripo munoti chokwadi aiwa aripo tiri kumuunza manje yandei saka 2015 yayo ndo paakandifonera ndiri kumba kumarondera achiti yachitaura nyaya yemwana ndo patakutoenda paya tasangana naye vakomasisi vangu vakati ndakuenda uzoteerera ngati ahora tirigai chimbonoronga zvezvemwana uyo tafamba tasvika kumba kwasekuru vacho ndokwaanga akaronga kuti tinorongera nyaya dzemwana tasvika kuya sekuru vaya vakangonyangarika ndokubva vaenda ndikati kusekuru vacho vaendepi zvati vari kuuya ndiotoona munhu omanyamanya kutsvaga chikafu paya todya paya tapedza kudya akuda kutovata neni otondibata-bata zvekuda kundikandira pamubhedha pasekuru vairoja 1 room oda kutondikandira pamubhedha ndikati saka apa angaudza sekuru kuti ndikauya nemunhu ndipewo rumu dzisapiyai kuti ndiwane kukwira munhu ndozvandakatozoona ipapo ndozvandakatozoona
ndakabata chibharo ende iko zvino ndakura shamwari ndogona kusungisa haurari neni ndisingadi ende inini handina feeling newe uye ena handina kuya pano kuti ndizorara newe ende pano hapasi pamba pako mubhedha yausi wako unoda kuti ndirare newe saka ndobva tandamupengera paya paya ndokubva ndaramba ndokubva aregera chichi mukadzi wangu anotova nenhumbu munhu uya anoda kundishandisa ini saka nokuti mukadzi wake anga yanhumbu yanga yakurisa angoda kuya kuzowana makumbo kwauri exactly saka ipapo ndobva ndaramba ndobva ndati iwe inini ndiwandidana tasaona wandisisa nasisi vangu vainja tichiti tikuronga zvemwana nyaya yemwana yarutaura ndeipi hata titiudza tinzwe mai variko kumarondera kumwana kumarondera wakadzoka kukadoma hasisiri kukadoma una mai ndipe nhamba dzavo ndosara ndichitumira mari from there hapana kana mari yakainja right last year ndo paakatanga futi kutaura neni mungoziva zvekumusha unogona kushaya foni yewhatsapp zvekuzofona zvinhu zvinonetsa ndo paakatanga kutaura neni zvakanakanaka january unofana kuuya tironge zvemwana tikati aiwa usataura zvekuuya because ndakatobvako kajanuary uno ndakava ndiriko december wese wakutaura zvekuti ndiuye tironge zvemwana ende hapana chaunoronga zvemwana neni ndiri kuno mwana ikoko mai vangu variko saka kana uchidawo zvekuronga zvemwana unongotaura namai straight nhamba dzavo ndatomupa nhamba dziya nditumire mapictures emwana ndatumira hangu ndakamboda kuramba ndobva ndangoti hazvina basa regai ndimutumire ndamutumira mapictures ndashaya remuromo ndapererwa shuwa chichi tototaura zvakanakanaka gore rese iroro ndopaakazoti muna april handichamuoni pawhatsapp ndopandakazomuona pawhatsapp ndofika munana august september august uya tironge zvemwana ndikati iwe mwana ariko chii chaunoda kuronga zvemwana neni mwana ariko ikoko inini variko ikoko kana une zvawaita vanotondiudza ini saka chii chaunoda kuronga neni zvemwana ende zvemwana zvacho zvinongotaurwa kaka pano pafoni chongoronga izvi aiwa zvinotoda uripo chichichichichi odaro paya ndokubva handobata ini ndangochita oright inini ndichamanikidza kuuya december asi nesituation iripo yekufamba kuri kunetsa asi ndotomanikidza kuuya ndopakavhurwa zvikoro mwana wangu munhu waaigara naye musikana waaigara naye akabva atizira pane hanzvadzi yangu iripo apa aramba noone mukadzi wake zvikoro zvaakuvhura mwana munhu wekugara naye hapachina ndobva angonogara nasekuru vaya vachingovatu sekuru vanomuka vachizviendera kuzvibasa zvavo zvekuvaka-vaka mwana uyo anongosara pamba ndopakanga pakunzi vana ngavauye kuchikoro manje 2 days per week mwana unosara pamba ende mwana anga atova mhuka ndakazosara kuzosvika december ndisachakwanisi ndokubva ndazoenda kumba kuaa ndasvika ende ndakatosimukira nyaya yekunogadzirisa zvemwana wangu right ndisati ndasumuka kuno akanditaurira kuti indakatomuti iwe chimbotorawo mwana kana kuti chimbondibatsirawo zvinhu zvakandiomera tiri mucovid munomu ndikushanda 3 days per week ndibatsirewo here and there ukatengawo ndopaakanditi iwewe zvazvakadi kuti titsvage imba kuno kuchitungisa ini ndiri mugaro wokumvuma ndinoloja kumvuma ndakatenga sendi yangu mumvuma handisati ndavaka wadi kuti titsvage rumu kuno kuchitungwisa wotsvaga musikana ini ndobhadhara musikana ndobhadhara nemaschool fees emwana iwe wobhadhara rent nekutenga chikafu kana kuti wotsvaga munhu wekuziva kuti anogona kugara nemwana ende inini ndikutoda kuti mwana auye padhuze pandinopota ndichimuona ndo zvinhu zvakandisomudza kuti ndizoendesa mwana wangu munzvimbo yechitungwiza otherwise dei ndakamuendesa kumunin'ina wangu mwana wamaini vangu anogara kuhighfield kumabvuku akanditi kana ukamuunza mwana padhuze pandinopota ndichimuona ndinopota ndichikubatsirawo ndobva ndachiona kuti nditaure neshamwari yangu mwana wangu arikugara neshamwari yangu izvezvi munhu wandisingazivi ndiye arikugara nemwana wangu munhu ndakangomuziva nguva yandaigara muraini imomo iye pamba pavatezvara vake navamwene vake vamwene vacho navatezvara vakafa saka ndakangokubvira ndataura naye ndobva ati uya naye mwana iwe ndokuziva takagara newe nguva refu muno muraini
kuuya naye ndandachindisa mwana uya kuya ndichifunga kuti iye zvaakati kana mwana ari padhuze ndichapota ndichibatsira. Ndasvika kumusha ndichibva kuno ndakasvika ndikamuudza kuti ndasvika ndichisumuka kuno ndikamuudza ndiri ndasumuka ndasvika ndobva nditi mira ipapo ndiri kuuya ndiri kutouya ikoko kumubvuma titaure nyaya yacho yemwana ndobva ndaasepta kuti munhu anouya ndikuya musi wa28 uya ndaswera tarara kwaedza 29 kwaiwe kunogozonditi uri kuya musi wa28 hauchandipi feedback yekuti shamwari ndakundikana nekuda kwezvakati ndandifanira kuya sidakundikana ndozoya musi wakati kana wakunyarara unonge uchireva kuti kudini ndopakati mira ndotouya mangwana 30 ndouya ndiri kuno mwana wamukoma wangu akaita accident kupi saka nditori kudarweni nditotengesa mombe zvezviyo kuti ndinomubhadharira mari aonekwe namadhokta chichi saka ndonyaedza ndiri kumhanyira saka allright indobva ndatoona kuti apa pandotamisirwa nguva pandoda kudzokera kubasa pandarongedza zvinhu zvangu nemwana wangu ndobva ndasumuka naye ndikati sinzi akati mwana ngaaswedere padhuze achange achibatsira ndasumudzana nemwana wangu uya tasvika ndasiya mwana wangu paya ndiripo paya aicommunicatana namai ava vane mwana wangu izvezvi kuti varipo here mainingi maitine varipo here nezita remwana wangu wacho haatoriziviye une madaniro anoita kwaye vanotida kudindini haatozivi zita remwana wangu haatogoni handizvi kuti haagoni kuridana here kana kuti haarizivi nokuti nguva zhinji unogona kutonyora pafoni kuti mai vanotida ndozofunda kuti vanotida ndiani svika mwana kawedu saka ndokuchisiya mwana uya paya ndiripopo paya waitokomunicata namai vaya kuti varipo here vaiva kuti uri pano asi akuda kutoita zvandinoenda rini zvikanzi ari kufungidzira kuti ari kuenda mangwana muudze kuti ngaamire ngaasaenda ndisandasvika ndomira kodoka hauyi maitine chimbomirai hold on alfred mutsuke tinyarewo tokunyara nditi ukatinyara tinokunyara pano hapasi paplatform yekumba kwenyu and you don't come here to body shame people, right? This is a very respected platform. Kana wajara maplatform amunenge mchitaura zvamunoda musingatsiurwi pano tinokutsiura. Hauna munhu waunogona kusika iwewe, hauna munhu waunosika, hauna munhu waunogona kupasa. Zvakare hausi Mwari unosika vanhu iwewe. Chimbotanga waya namai vako nasisi vako uvamisa apa, then tozotaura nezvevanhu vari kutaura. Tanga waya namai vako nanasisi vako nefamily yekumba kwenyu umisa apa. Handiti unototadza kuti wakabva una kurayirwa, handiti wakajambira kurayirwa mwachirayirwa. Unhu hwako zvaunotonyora zvotodza unhu hwako haunotori nawo paFacebook. Handiti saka this is not a platform. Hakusi kumaplatform enyu amajaira kuti munenge muchinda munonyora zvinhu zvousavage. Handika hauna kukokwa pano. If you can't be on this platform and interact with others zvakanaka, you rather disappear woenda kumaplatform awajaira. Handika kwamunoita zvokunotukana panapa. It's a very respected platform. Handika handisi kukublocker for now. I hope wazvinzwa. Right, enderai mberi yenyu. Saka ndazoona kuti uyu munhu uyu I'm wasting my time. Ini ndoda kudzokera kubasa. Ndopa ndakangozosimuka. And ndopakapaya pakanzi bhodha rakuvharwa musi wa5 chichichi wanga wa musi wa2. Ndoda kutosimuka vakatoti maseni acho manhero acho varipo here mai vanhingi zvikanzi varipo asi vari kuti vari vasumuka mangwana svika vauzoiti ngavamire ndikuuya mangwana. Indobva ndaona kuti ndakamiswa kunge 3-4 times handizvinhu zvangu. Ndobva ndabva paya ndobva ndadzoka ndobva asara chikomunicata namai vaya vai varipo here mai vaya ndobva vati vaini akasara achisvika mangwana acho. Asvika paya wakasiya $4. It was January ndofunga musi wa3 kana kuti musi wa4. $4. Hey. $4, $4. Ini ndikandakaenda nomwana wangu ndakasvika ndikamhanya nditsvaga nzvimbo yainetsa. Zvikoro zvizhinji zvakanga zviri kutaura kuti hatisi kuda mwana ari grade 6, toda vana vari grade 5 zvichidzika pasi, ndo nzvimbo dziri pamwe. Saka ndakatendera zvikoro zvakawandisa muchingu zvamuya ndobva ndashaya nzvimbo kusvika ndazowana akandibatsira wakati tsvagai munhu wokuti munopa mari hamumbowani nzvimbo for free. Chirega ndikudirecti kuna ticha
ichichi ndobva vati director kuya ndobva tangoenda ndobva zvabvisa $40. Mari yandakanga ndinayo yese ndakasiya ndatovhisa ndikabvisa $40 ndikabvisa $20 yeschool fees nokuti ndakabva zvanzi munobva mabhadhara school fees handidi zvinhu zvozvo ndineti ndobva ndabhadhara school fees ndobva ndasira munun'una wangu iye anogara nemwana ndikati sinzi nzvimbo yatowanikwa mobva masara muchimutengera uniform butsu dziri kuuya uniform nemasoks ndobva vatotenga vaya ndobva vatonobhadhara school fees marisiti ndobva atoya ndobva ndatopinda munzira ndokuya ndauya kuno kuvayava vakangonifordraw zvese zvavanga vaita which is good iye ndobva akasvika ipapo ndokusiya $4 saka ndodawo kuvhunza kuti ndimbotaura nomunhu inokuti inini kuti nditaure naye direct I'm so emotional so kuti nditaure naye direct munoziva ndinopererwa mwana ave ne14 years mwana ane 13 years akatokwanisa 13 years munama saka handizi kuti mwana achiri kudya $4 here yakasiyiwa musi wa4 January mune vamwe vana here handina mangogumira pana yeye ndakagumira pane yeye right chekutanga tongoda kungotenda wedu zimushurugwiro riri kuita kupai mwana handiti ndizvozvo because sezvamukutaura kuti manga manotononoka musina kuita honai makabva mangoita 1 year mbva matorega mbva matoguma makadaro aiwa handina kutorega handidi kunyepera handina kurega makadii asi kuti ndiite mwana ndiite mwana ndisangane neshurugwiro yakadai ndichengete futi mwana maane makore makaniko zvinokona out of the marriage mave nemakore mangani ndine 43 okay regai tifonere murume wenyu tinzoti anoti kudii gara matanonzani ndibaba yemwana baba mwana wenyu ndiziva igwete zvefacebook hatombozizive zivai gwete handiti gwevo right saka mimi pindai mucomment section muteerere ndichifonera zivai gwevo tinzoti anoti kudii kana zvanyanya kunetsa ndokuisai pane imwe foni regai ndigare ndasevha namba dziri neimwe foni kuitira kuti kana auya tiwane kuita conversation muri 3 mirai ndikuisai pane imwe nhamba yewhatsapp tiwane kutaura ipapo mai ndise nhamba yenyu tiwane ya nhamba yenyu toza kunyatsa kuti ndoisevha sei right itai zvokundideedzera nhamba iyoyo ndipai nhamba yacho inoti kudi maitine ndipai nhamba yenyu inoti kudi ndipai nhamba yenyu 07 ndoiri kunetsa ndiri kunetsa haina network yamuri kushandisa izvozvo iyoyi yandishandisa izvi riri mune foni diki pamakosi aiwa ndichida ndizokufonerai pawhatsapp saizvi zvandaita izvi neimwe foni saka ndikuti ndipei ndisevhe pane imwe foni 07 ji 2 074 275 9787 right regai ndichikudropai tichifonera ndakukuisirai message kune imwe whatsapp kuti kana tataura naye then modi muone kuti nhamba ndiri kukuisirai message nayo kuita kuti kana auya then mokwanisa kudii kujoina conversation maitine right ndakuisirai kuti hai message pawhatsapp ndoyandokufonera iraye kana achinge auya iyoyo alright sha right regai tibate zivai gwebo guys
Igai tibate zivai gweve nguva ichiripo tuwane kufamba nebhora 8 dzichiri right. Mirai tibate ndambomwisira message zivai gweve ndofunga idata rekuZimbabwe. Right. KuZimbabwe kutofona straight direct. Let's hope airtime edu permitters. Zivai yeah usho. Again yatsosafona apa pane yatsokuikwa nemunhu wese apa. Apa vega. Right, Zivai. Zivai Gwewo, we are coming. We are coming, Zivai Gwewo. Hello. Makadiko Magwewo. Diripo. Zviri kudiko. Atungodaro. Anditi. Right, Magwewo muri kutaurawo nevanonzi SIS MELLY diaries, ne? Vanonzani? Vanonzi SIS MELLY diaries. Right, Magwewo ndichiyawo ndakadai ndofunga muri munhu mukuru. Asi kuti ibasa rangu randiri kuitaira asi ndatitaurirane zvakanaka savanhu vatema zvakanaka naka utiwirirana handiti hanzvadzi yangu ndauya nerunyararo ndauya nerunyararo so ndichiuya kudai pane nyaya yanetsa panapa ndofunga mune mwana wenyu atokura ne13 years anonzi Tinevimbo munomuziva munomuziva mukatomona chifamba parodhapo munomuziva mukatomona chifamba parodhapo munomuziva chokwadi mwana waJemina mwana waJemina vakagumisira kumuona rini mwana waJemina ndakabva pane maybe audarika 6 weeks 6 weeks makabva kwaari mwana kupi kuchitungwiza kuno kwandiri kuno mukatosiyawo matengerawo mwana kana mabhuku kana something handina kana mari parisi makambochengetawo here chiri pamaive nemari naye hanzvadzi yangu takamboita madhiri ayo papasta pati takazomira makambochengeta mukazomira ndaitomboendesa painclusive asi mwana momuda henyu ndewenyuka mwana ndofunda mati mwana ndofunda mwana momuda right ndina mai vemwana panapa regai mutaure namai vemwana aiwa mai vemwana ndina panapa ndatanga ndanzwa kwamuri mimi because remember mai vakaripota kwandiri vaine one side ravo renyu ndandisina alright handei nenyaya yacho nyaya iripo ndeuda iso ini ndaifanira kunge ndichitoita madhiri ekubatsirana ndindakatomuta mwana kunoka handiti saka nyaya iripo ndeyekuti nelockdown iripo iyi atakambochedza kudzoka kubasa akutaura choka chacho kana mukatosvika pandiri kugara nevo havandina kana sendi kana chii but ndikadzokera kubasa kuchaura zvinhu zvifaya munoziva munhu amuri kutaura naye here agadzi munhu amuri kutaura naye munoziva kuti SIS MELLY diary zinoita nezvei handizive zvangu hanzvadzi tine tikatora imba iyoyoyo yamunogara iri mudzimai wenyu iyoyo because kubva mwana uyo ari mudiki chaiko chaiko munobhadhira ma$4 imimi apa ndauya zvakanaka katiri kutaura sevabereki pachishona chedu sevanhu vatema asi kana ndakuuya ndakapfeka fesi yebasa handifungi kuti tinozotaura zvatiri kutaura izvi ndogona kutokuvharirai zvachose futi munombokuvharirai ndorasa makiuko mombonyatsokugara muchifila paini murimo masosi handamboramba mwakai but iye wacho maitire zvimwe zvacho haana kuita zvakandifadza zvokuti akatoresa mwana bhedhi isina kuwirirana nesenemuyo kwake but inini ndaitomunetsa ndini kuti ngatitorese mwana but iye akazongida akatoresa pachake iye nemhaka iye akatoresa birth certificate imimi musiri kuchiziva maivepo here iye anga ari kumhiriko kuti chitomutaura nekuti kana mauya ndiudze titorese mwana bhedhi but iye paakazongoya iye pachake asinombondiudza ndazomubvunza akuramba kuti handizoni irola nyango tiri kubatika ndikatiakusvikira ndifoni yangu ndo laini rangu randinayo yekubhirasari natana ini handambodamboramba mwana ndakatobomuona aka mari parizvo ndeyandisina but ndipei
chimbondipeya 1 month timbona ndingazogaubata chichinoitisa. Wonaka, inini 1 month inini handisiri ndinokupa. 1 month unopiwa nemwana kuti mai vemwana vakaramba vakanditsika konzi vachindinetsa vachindifondera kubasa kwangu ini zvakundifosedza manje ndichiita action. Saka imwe zvandati ndounza mai vemwana wotaura zvichemo zvakona mai vemwana mowirirana. Ini ndozongoita follow up after that 1 month yavo kana time aminenge mawirirana iyoyo kuti pane were chinhu chawaita semwana. Inini namai vemwana totogara tinototaura vangaramba kuno. Alright, varipo avataurana kuti azombobvisa mwana kwese kumvuma kwanga ari vachimuwinza unochitumbuza ndine katomutumbuza ndikatombotiorora ichimbondipa mwana wekumba akaramba. Alright, hapana chakaipa. Maiti nevimbo volume yenyu yave low hatianzokunzwai zvakanaka. Anogara pamba pamai vemukadzi wake, saka angatora mwana wangu kuti mwana wangu anogara pamba pamai vemukadzi wake zvinoita here sisi Mary? Ndo zvandakarambira nemwana. Ende nyaya yaari kutaura yekuti nini ndakatorisa mwana Beth ndakatoritorisa rikatariswa Beth ritotaura ndakatorisa mwana we2008 paakanga achiramba, paakanga achitya sapoti achiziva kuti ndandine mwana mucheche, akaramba ndikanotorisa Beth riripo. Saka inini chandiri kuda zivainzwa zvandiri kutaura, chandiri kuda ini ndoona sokuti iwe hausi kugutsikana kuti mwana uyu ndowako. Saka iwe zvausiri kugutsikana, ndoda kuti nditsvage vanhu vemutemo uende kuma-DNA test unogutsikana kuti mwana uyu ndowako, nokuti ini wakatondipuma chiureka iwe. Vemutemo handi makatouya kwatiri here, tiripo zvezvo tongokuorganizirai ma-DNA yacho moitwa. Asi chanoita kuudza baba kana ma-DNA chimbonirai kundimhanyirira kaamai ndimbotaura. Kana vateba kuenda kuma-DNA takuorganizirai kuti muitwe mwana aitwe ma-DNA mese muri 3. Mwana akawanikwa kuti 99.9% ndiwa baba. Anditika baba imini kubva pakazvarwa mwana tinenge takucalculatirai manje mari yamunofanirwa kubhadhara without fail yekuchengeta mwana kusvikira pamakore anawo nhasi. Saka imimi zvakwamuri kuti motsaida kuti moda kuenda kuma-DNA here kana kuti mongochengeta mwana wenyu mune zvakanaka peacefully. Inini chaiche pachipa ndipana pakapo ndakatomboita kuza zvinoitika meda kutaurira kwe amai avaka munhu wakuti ine takirana zvakanaka naka but atazondichinjira unoona ari kutaura kuti andandichengetera kuti mwana anogara pamba panambuya wake. Kuchengeta mwana kune basa rine izvozvo. Aiwa, kuchengeta mwana kuna basa izvo. But mwana ari under 16 mutemo kuZimbabwe unoti mwana anoenda kuna baba wake kana akugona kuzvisaridzira ega zvaanoda. But mutemo unoti mwana anochengetwa namai. Inini handira kumuti mwana ndoda kuchengeta zvegore rese. Ndakangomuti ngaamboyambogerera nevamwe asvika kumba achidzoka achigerera nevamwe 2 minutes kana akauya mahoriday achidzoka Pati maratidziro yakandiita ndomaratidziro kuitira kuti kunge inini pamwe handisiro baba womwana zvekuti mudzimai wangu chechemo ndikakumpa foni zveke mukabvunza kuti taisingamboendesi here mari kugara pama-US paimboinclusive saka mwana ari kuvhuma tikazoendesa mari kuvanzi mwana asisiri kuna hamena kwanga aendesa. Alright, iwe zivai mbomira ndimbotaurawo. Right, mwana izvozvi takataurana ukanyatsoti mwana ngaaswedere padhuze neni ndizopota ndichibatsira. Right, mwana ndakamuswededza padhuze wako kushure iwe ugara muunity L, mwana ari muunity M, unopfuura nepo paya parodi, mwana ari mumain road kamuya unopfuura nepo paya uchienda kwana sekuru vakoko. Right, saka $4 yawakasiya muna January ndo ichiri kudya mwana here izvozvi. Koini handina kusvikapo here iwe ndinobva kutaura navo izvezvi. Unosvika vari kuti wakapedzisira musi wakasvika wakasiya $4. Mwana akatombondiudza kuti mama baba vati vachauya kuno kuzondiona, vati vachauya natete. Wakaenda here? Unoziva kuti chizivai mbomira ndimbotaurawo imbondipawo 5 minutes ndimbotaura. Unoziva kuti chi sababa vemwana uyo madira anokuita, matauriro anokuita, but usariratidza mwana unhu hwakadaro. Wakanditi mwana ngaauye padhuze ndozopota ndichimuona. Ende kuchengeta mwana hakusi kuti unopa mwana mari
kana kuti unotengera mwana chikafu kana kuti unotengera hembe. Iwe ndio munhu wakanga achifana kuti unosvika pamba payo uchitaura kuti mwana haana kugara zvakanaka kana kuti mwana haana chakati ndatengawo chakati pari kushota chakati. Ndiwo munhu uri padhuze unity M neunity L zvakangogandurana kudai. Saka kana uchiudza kuti since from 4 January konoti amuna April, that's 4 months hauna kana kusvika paya unenge uchireva kuti kudii. Ende iwe ndo wakandipa pressure yekuti mwana aswedere padhuze newe uchiti uchamubatsira. Ipapo point yako right, ipapo ndirukanganisa hangu ndokuda kuti ndangatisha kuti ndosvika sei ndisina kana ndakabata. Saka pari zvinezvi ndingoti ndakadzokera kubasa ndinenge ndawa munhu wekuti ndokwanisa sei pota ndichisvikawo bhozi. Ndozvandiri kuti mwana kuchengeta mwana hakusi kwekuti unosvika ende kupota uchinda uchiona mwana unoona zvinonetsa. Saka unonditaura kuti pa4 months apo hauna $4 ndo yaachiri kudya ndo yaari kupfeka. Kusvika kwako ipapo kusvika unoona zvinonetsa. Anditi kana waona zvinonetsa ukandiudza ini mai vemwana iwe so pane zviri kunetsa pamwana so tikati mwana haana bhutsu. Anditi ini samai vemwana handisi kuti iwe uchengete mwana wega. Handisi kuti iwe uchengete mwana wega, mwana wangu ini. Saka iwewe semunhu ari padhuze, mubereki ari padhuze, kana usingasvikipo paya panofamba ndifunga isaza pane 2 kilometers kubva kumba kwako kuenda paya, usingasviki kana kumboona mwana kuti mwana chii chiri kunetsa. Ririwe handina mari, ndiriwe zvinhu zvakandiomera, asi mwana unotofara ipo paya kuti baba vangu vauya kuzondiona. Ndeuchizoti mwana wavo unogara akataura iwe pamuromo apa kubva mwana uye achikura zvekuti ndinotombofunga kuti pambane zvamunoita kumba kwenyu zvamunoitira mwana wangu kuti andinetse kuti ataure zvinhu zvakaita seizvozvo. Okay, Jemina, zivai ari kutaura kuti ndakanga ndichishaya kundosvikawo ndakabata chii. Iwe uri kutaurawo point yakanaka fani yekuti chinonzi kuonesa mwana rudo hakusi kuti inda wakabata maconflex kana kuti inda wakabata mheno ipapa anditi iko zvino hausi kushanda sezvo uri kubvumirana kudaro. Imiwe zivai chinonzi rudo just kungosvika pane mwanawo ndauye mwanangu asanda kushanda but panoenda kushanda uchionawo ndakusapotawo uchitopa feedback yemwana uri iwe kuna mai vemwana kuti mamiriro anaona akaita mwana ndo inonzi co-parenting iyoyo. Mwana anagara zvakanaka kana kuti mwana akagara zvakanaka ndo inonzi co-parenting. Asi akaona mai tine vimbo handisati ndawana mari handisati ndakushanda kana ndoshandawo ndodii ndobetsera because irresponsibility yenyu mese muri 2. Mwana uyu hana chaanoziva haasiri yakazvinza pano panyika. Imi ndimi makanga muchiita zvinhu zvenyu zvamaita muchiitana muri 2 muchinakirana nditi pakazvagwa mwana handiti. Saka ini ndinozongopindira panyaya yemwana ndopandopindira panyaya yemwana handiti mazviona. Zvimwe izvi chero mukada kutukana chero mukada kuzopama kuvata mose izvo ndandine nazvo panyaya tine vimboyu ndopandozopindira ini ndoda kutoomesa musoro kuti ndakukusungai handiti mazviona. Saka ndisingadi zvisira natema tichitaurirana handika. Saka ndiri kumuhwisawo yeziva iwe ziva isaka kuti kumwana uchienda rini toda kufeedback yemwana umbonoswerawo nemwana uchitamba nemwana unoenda rini. Pari zvinezvi ndingati ndogona kuenda nasingani kupera kwomwedzi bhozi pane kwandiri kwandambobuda. Okay, hausi muharare. Ndikadzoka ndogona kusvika ndichienda. Haasi point yake yataura yakanaka sitereka nditomboishora but inini pachangu mwana ndevangu handisi kutombomuramba. Ende iye andoziziva kuti mwana ndevangu iye zvakunze kuti anzive pamwe ndikuti handisi mwana asi vangu haiwa mwana ndevangu. Ende inini mwana ndichaenda. Saka kana mwana ndewako ungoti mwana ndewako hauna kana chaunoita hauendi kana kunomuona zvinoreva kuti kudi. Saka iwe mbonyatsondoudza kuti uri kufunga sei zvawakaona ndasiya mwana paya wakabvunza here kuti mwana awana nzvimbo here awana kupi kana kuti ane uniform here ane mabhuku here. Saka uri kutaurira ini kuti pavana vako vauinavo kubva musi wa4 January hauna kutenga chikafu hauna kutenga mabhuku hauna kubhadhara school fees ndo zvauri kureva. Ini chandirongotaura ndechekuti chinonzi kuchengeta mwana hakusi kuti unoenda nemari. Iwe ukatosvika pamwana ukatoona zvinonetsa unorwadziwa unogona kutozohasira kuti uwane mari uchirwadziwa zvawaona asi iwe hauna kana basa naye. Inini zvangu chokwadi chaicho ndechekuti iwe pama hausi kubvuma kuti mwana uyu ndewako. The best way kuinda mumaDNA ndo the best
Zivai haina kuramba kuti mwana ndeasi wake ati mwana ndinotoguma ndewangu but isauda alright chinzwa kaJemina ati Jemina ngatipewo mukana Zivai yapo aiti achitaurawo usangowa watauri one tombopawo Zivai aiti achitaurawo imbomira ndopedza hangu imbondipawo 5 minutes ndimbokuudzai pamusoro pemurume uyu une nhema dzisingaiti wakafonera mai vangu ndekuna muna November mai vangu akavaudza kuti musi wakati ndiri kutoisa mari chiichina mai vangu havana mate naye murume uyu ende murume uyu une nhema dzisingaiti zvokuti izvezvi akakutaurira ipapa munoti uri kutaura chokwadi kana achinge azoenda kunoona mwana yeye ndichazokuudza SIS MELLY but for 12 years inandiudziwi andipoudziwi iwe hauzondiudzi ona kamai mwana iwewo watakaonyepera mai vako ina ndisi mai vako anditi inini ndo basa rangu ndiri munhu wemutemo ndo basa rangu and ndine mapowers kudarika emapurisa zvaunoziva iwe andiona inini ndakamirira mwana panapa kana kanyepera mai vako aitamba nambuya vake ina hatambi nini handizivi zivai handisi ambuya vake andiri kunzwisisa saka bata point ipapo there's a difference and chandiri kuona pana Zivai ari kuti Zivai ini honaka ndakaisira nemapurisa eZRP amunenge muchitamba nawaya muchitamba sipita munenge muchiita anditika ini ukazotsvaka I am more than that so wati uri kudzoka uchienda kunoona mwana anditi tikuwirirana here ipapo nokuti ndakuzvisa in writing right now tikuwirirana right saka kupera kwemwedzi uchienda kunoona mwana iwe inini ndichakubata inini ndichizwa kuti waswerawo here nemwana ndichibvunza muna nemwana kuti wasvikawo here kumwana handika then tombokupawo mwedzi hatina kuti tati ndanoona mwana ka1 enda unojairawo nemwana wako enda unobhonda nemwana wako ndo first born yako ndikunyepa enda unobhonda nemwana wako uyu pawaona kana zvichiitawo enda nokumbira mwana iye aswere kumba kwako une mukadzi wakaudzosera mwana hazvinamboipa iwe Jemina hazvinamboipa kuti mwana aziva nevaning'ina vake hazvinamboipa achidzoka hake iyo wataura rega timbopawo kutotya kana kumupa mwana unototya kumupa mwana because haana rudo nemwana haana rudo nemwana saka unototya kumupa mwana Jemina uyoyo mudzimai wangu anotomuziva and achiziva mudzimai wangu ende mudzimai wangu haana kana munhu ndiaitondikera kuti baba ini mitorai mwana ambuya jere wangu anouya ende kwaari kugara pari zvinoka uye achiswera achitodzoka kumba kana manheru padhuze mwana wangu chetendoka ende saka wakadi kuzvita ipapa kubva muna January apa izvi zvekuti haasi kupiwa mari kana chika hazvinhu kushuva kuripa ndicharipa handoripa ipapapa ndicharipa zvese kubva mumashure kana ndagadzirisa ndiri kugadzirisa ndichazviripa mana ndaita kuti nyika iwe Jemina ndikakuseka kana tichara panapa you are now undermining my court. I don't like it. Keep quiet when I'm talking and keep quiet when this man is talking and remember just uya achigeza nevamwe vana handiti kana mwana wangu chiro ndakatombotaura munhu achiti ndinokuenda nemi kumba kwanu kunogara chii muning'ina nehanzvadzi yenyu mumbomuona mupote muchasei muchimboenda mupote muchifambidzana zvokuti ipapa pandiri kuenda nevana vangu ndoda kuti waende wandomuona tomutora umboya kumba musi wandiri kuenda ndogona kuti ndikauya ndakungana kuti mwana 28 koko ndogona kuuya ndokuudzai kana mukafona ndoda kutonamba ndidzo dzebasa idzidzi ndenditore nevana vangu ndakuenda ikoko wanondomuona asiitiso kubasa kwedu isiso inoita zvezvo kunzitsika malockdown vanonzi makwarantine ndinotorwa tichivharirwa tichishanda tichidzokera mumabharaki medu isiso saka izvezvi takamirira kuti takashedzwa wamo izvi takuda kutovhura tikushedzwa mujana kusvika takwana because makwarantine edu mashoma marooms asi saka tikudzoka basa mbema saka ndakandatoka ikumba ndakati ndakaudzwa zvese zvechikoro kuti akaona nzvimbo pakati takazodai kuti awane nzvimbo chakashuta chakati mabhuku akashuta sobhutu ndoziripo chichi zvese ndakazviudzwa kumba kwandakasvika musi wacho namainini waripo saka
ngasanyanyochema nyaya yedu pizva iri kundondihwadzawo mwoyo kuti akomana kumwana wangu chichikumbisa kuti ndidaiso ndikutadza kuchengeta mwati munguva ndotomborowa nehana ndireva kuti vadinini zvandiita ndoutini exactly inobva kutorova hana yako because yemwana idori nani pane kana wovingwa neni haina kumira mushe ipapo nyaya yakaitika uyu Jemina haana kudenzwisisa ndei ndine mwana wangu ini musikana mwana wandaigara naye mwana mublaza wangu wakashaya akaita accident nemurume wake wakashekerwa nemwana ipapo tichimuna December imomo ndaida kuti ndigadzire nyaya kuna mai vake ida kutumira mari ndobva ashekerwa nemwana ashekerwa nababa mukuru wake ipapo iye zvino zvimusikana eva ndaenda ndimune WhatsApp ndaita kutumira mapictures yake muone kuremara kwakadiita izvi ndiri kutomhanya kuti tibatirane mukuva chakuti mwana aikwanisi kufamba asarwa negumbo chete ndorasara kubva muna December saka ndakatomudza kuti nditadza kuunza mari nenyaya iyi yekuda kuzvinhu izvi ndozvinhu zvatondimisa hona takati dai hazvina nebasa riri zvokukuvara kwemwana unoitadza kuchengeta mwana wako kukuvara kwomunhu iye kune basa rei ndati aiwa mwana ndichamuchengeta usachi zvese zvokumashure zvese ndokuzidziva ndichagadzirisa hapana pandikazombotora kana handisina kubhadhara kumashure saka zvese Jemina zvaasi kuzonzisa rungopopota chete aiwa zvino Jemina iko zvino inini ndiri pakati wauya ukaripota nyaya yako kumaofisi kwedu anditika ndindi nenyaya yako saka iko zvinombonditendera inini ndive pakati anditika timboita tombovhara zvokumashure kwese kuti toda kutanga a new chapter handiti mukomasi wai tikuda kutanga a new chapter nhasi pano zvekumashure bitterness dzenyu kana hondo dzenyu dzekumashure isati nena dzenyu ndatizivi ndatiri kudzinzwa toda kutangira pano apa mapromise atichataura pano ndo atichada kufamba nawo inini ndiripo ndinenge ndichicheka handiti zvakamira sei you are also free kundipawo feedback kuti no ndazodai ndafamba ndakadai woudza mai ina ndisi kuti usatana mai vemwana musatana mai vemwana Jemina hasha ita shoma give this man a chance starting from today handika timboonawo kuti zvaataura ndizvo here zviri kuda kuitika sezvo mukadzi wakari kuti mukadzi wakanitoziva nezvemwana uyu haisi secret dei anga asingazivi chivhunika kuti mukadzi asingazivi anozozvitora sei kana mwana akangosvikwa naye but mukadzi uyu anoziva kuti kune mwana ariko saka let's give this man a benefit of the doubt and timbomupa nguva ainde atsore nemwana wake atambire mwana wake achidaro mwanawo naiye ajairi dhedhi vake 13 years akugona kuudza dhedhi dhedhi ndiri kudobvudza kuchikoro pasina iwe kumirira pakati akugona kuudza dhedhi yako dhedhi nditengereiwo kafoni kuti mugopota mushorane nepafoni kambudzi hako kana muchida kundifonera ave kugona kutaura ega mwana uyu saka iwe usamire pakati uchiita kuti udisturbe baba kana vati vakuda kugadzisa zvinhu nemwana wavo kuti vaite ukama iwowo tozviziva zvinhu zvakatiomei kuZimbabwe iko zvino handiti but haana kuramba ari kuti maquarantine places avo mashoma havakwanisi kuquarantine waveseka 1 handi vari kuquarantine wambijana mbijana zvichireva kuti basa rake riripo vakamirira kuti vamwe vabude muquarantine iye wopindawo obude odzokera kubasa handika tinenge tichiona tikuwirirana here Jemina sezvo mutaura saizvozvo sisimene regai ndimbobvuma izvozvi but for the past 12 years haana chaakambotaura chechokwadi alright kana asina zvakataura ine zvinezvi no iye kana asina zvakataura maita emega maita makangaroo court yenyu muri 2 iko zvinezvi yave pamutemo handika it's now an official case kuti ndinenge ndichimonita because there is a kid involved ndichamonita nyaya yekusvikira mwana wayo ane 16 years then ndichifamba nayo saka zve12 years dzakakunyepera idzi tombodzisiya tokuti akachansawo ipapo pa12 years idzi takuchitangirawo pana patichienda kumberi Jemina itombouya kuno achibva kumiro uko ichitomboti Jemina kana wauya ndibataure nenyaya yemwana Jemina kana wauya ndo pamakasika muda taura nyaya yemwana ndo pamakatika baba hanzvazi ndo pamakati muda kuzombotaura nyaya yemwana mukaenda naye kwasekuru kwamakanga muda kunorova makumbo futi aiwa ini ndaida kudasei maida kurova makumbo maida kurova makumbo taura ichokwadi maida kupama kana maida kupama ndaida kutaura nenyaya yebheti itaura nyaya yebheti ndanetisaurasa mwana but Jemina ndichingomutaura kuti uri kufunge nenyaya yemwana achiti kana ndauya iko kuZimbabwe ndichakuudza but paakazoya haana kuzombondiudza ndobvatoresa mwana bheti ndikamuti aiwa izvi hazvinetsi kana tazongowana mari tinochinjisa bheti rochinjwa harina basa rochinjwa harina basa but iye hati kuti dai auya pagiraundi izvozvi kuti akauya pagiraundi pana achindiona zvishwa anogutsikana kuti chivawe kushupika iwewe hauna mari
but ari kuona kunge ndiri kuita kunge problem mukamuona muda kurova makumbo ndo problem yamuri kuita mukamuona semunhu ari mhiri mukamuona semunhu ari mhiri akageza munenge moda kurova makumbo izvo zvakaitika ndikudhaya unotonoda kurova makumbo 1 akandiona anotoda kuti ndimupe mari murume wamunoona yeyu iwe ndakazomboguma mari rini pelini unotokumbira kuti tichindisavo dhora saka nandizi kuti murume rudzii nokuti murume anoda vakadzi vane zvinhu zvavo ndofunga indo zvandiri kutoona yani because pamba pari kugara pamba pambuya ini unondida ini ndichishanda unoda kuti ini aiwa dasiwo jeminawo baba iyo ziva uyu mukasangana muri tu akati handimbokupa unoramba iwo pambuya ndikabva kudhara handichagaripo ndakatobva kudhara kana sanu vakarokora kasaka handichagaripo okay nayo jemina izvi zvokuti kurova makumbo kei iwe jemina kana ukasangana navazivai ukasangana zivai achimuri tu iwowo zivai asinyatsoda kurova makumbo nomunyima iwe iye anotozvidawo anziye anotozvidawo handiri kushandiswa sisimene kune murume uyu ndinomufananidzana munhu anongofamba anosvika achibata munhu achirepa munhu achipa mwana handizivi rudo rwemurume uya ini rudo ndakatozorwona kuna vamwe vanhu kuti kune varume vane rudo mufunge inini zvemurume uyu nangu handidi takasanganiswa nemwana ngatichengete mwana wedu chete kwete zvokuti ndine feeling nomurume uyu handidi kunyeberai ngatitaure nyaya dzedu zvemakumbosiyana nazvo isikireti yangu ini newe handitika izvi tinoziva patinenge kana tikasangana toziva zvatinotaurana kuti tinoita zvemakumbo kana tiite hamene ikoko aiwa ndindoziva kuti kana tasangana ka iwe unoita so unofunga so inofunga so saka izvo mwana ngevangu ende usambofa wakazvinyepera kana ukazotendera sei nenyika yese mwana ngevangu inini ndini munhu chete ndiri kuita urombe hwokutadza kuzongogaya toshuwa ndamudza mashoko ako akati but ndiregerewo ipapo kusvikira ndagarisisa nyaya dzedu ndiri kukumbira kuti undiregerewo ipapapo kusvika ndawanawo mari kwandakadzokera mabasa handotangira ipapo zvekutaurwa natetawo ari kutaura paredio pafona ngavatimonite panyaya yekuti ndo ndinomhanya ndinoona kuti ndinoita sei nyangwe ndikanditana bondi jairo zvaro muchero mwana aita rei kwemi munonzi mukadzi uyu jemina ini hangu pane zvandapika sori yenyu takungoseka zvedu apa nyaya yedu ndofunga taita way forward kudhara kuti ndichange ndiri pakati ndichiona asi pane zvada kungoti tingosekawo zvedu kuti pasaindeya pane anosviti ndakatsama kana kudii because jemina uyu inenge akati kwirei bp ini pane zvandapika pakati penyu muri tu muchitaura semunhu agara mubasa yana anoona zvinhu zvakawanda ndinoisa kuti pane unfinished business kwemi manzva zvinogozonzi kwanzi hamuna rudo rwamunomupa imi jemina uyu saka mangobata muvhura makumbo motokuita zvamunoita mamusingamutaridziwo rudei mamusingamuti muiti rudo pekutanga ndizvozvo chaizvo ipapo mataura chokwadi kuti anatonzwa zvamataura ndati imimi jemina ati handizivi rudo rwenyu handitika saka that means mamese kana jemina maingosvika moti bata makumbo movhura motoita zvamunotoita mamusingamutiwo romance rudo here kuti azivewo rudo nokuti ati kwaimi anga asingazivi rudo pamuri kai mamugoni ruri kuita romance zvakaita munhu kudanana takadanana chaipo jemina aindida shishuwa ini aindida unoziva zvinoita vanhu vechirume indanga ndamborora alright jemina ndo andaifanira kunge ndakatoroora jemina hamene kuti vakazotama navabereki vako kwavagara ndabva ndashawa kuti vaigara kwakusati kwaane mafoni madhizi achiva izvo vakawanda wanda ndakatoza kutozosangana naye achitobvawo kuchera mvura mungoziva kuti zimbabwe muno kunainetsa mvura madhizi akapera vakati ajemina chava chichiti mandaenda kuona paigara kuti vake ndobva wazobuya ujoza ikoko bhasarari ega indobva ndapota ndichienda kumba kupi kwaigara taiwirirana but rudo charuza zvechitsvaka madhizi achivawo handidi kunyepera ijemina hanambobva wambodyawo kana mari yangu kana chiini nezvechitsvaka kana akapuputa kuti zvaihongo singambondibatira wanaita sei ipapo wasaura vechokwadi somurume kopa romance apa kopa romance wataura chokwadi kopa romance romance dzaitoripo umai simba chaizo ndemunhu akatondinetsa parudo uyu haana kubva amboda zvokuvhura makumbo zvokumhanya zvezvi ndakatotora nguva refu achinetsa achiramba mene paakazombondaenda kutapapire kubotswana here ndo yaakandivhurira makumbo
munhu asingazivi kuti ihondo yari kuita. Alright. Saka mamnanyedza musofutawo zvakanaka na. Taura Jemina. Sisi Melly. Inzwai nyaya yangu Sisi Melly. Right. Ipapa anyasitaura chokwadi chamuri kunzwa kuti anoti ndanga ndisati ndamborora. Right. Now ari kunditi ini ndiende kumukadzi wake ndinomukumbira ruregerero kuti ini ndakaita mwana nemurume wako. Zvinoreva aiwa ndizvataura Jemina ndakamboitaura ndozvaakandita ini pandakapedzisira kuya kuti mukadzi wangu ine haana problem unogona kungouya umudza kuti very sorry ziya yakanga achimbidza kuti handina mukadzi zvinoita here izvozvo ini ndindonokumbira ruregerero inini mira chiitika chii ndovataura nyaya kutirega tichinzwa makati chii ndakamuchiinika maiwo kumba kuva munozivana nditi vanokuziva ende haasi mubvuke anogumbuka zvezvo kana kutama kana kupopota nenyaya yemwana yaka taida kuedza kuti mwana ka tinokwanisa kuti auye kumba iye ndiye anga nditi ndinoda kupa mwana umbogara naye nokuda kwokuti kwaari kugara kune kumvuma uko haasi kugara zvakanaka saka munokwanisa here kumbomutoro mumbogara naye mwana andinetsa uyu haasi kunatsogara zvakanaka kwaari kugara kuro ndikati aiwa unogona kuti uya kwasvika kupi kumba handiti kana wasvika kumba unogona kutaura nani namai vanhu vanga vati munhu anombonetsa kana kupopota mwana wakatombotaura kuti mwana angauya jera nene wangu but ivo havasvike sei iye akazviramba saka inini handizoti aita chii ndikati ende mai vanhu vakumba kwanga vatombowani zvezvo kuti mukati wangatadza kubona mwana kana kuti vanopopota kana kuti vanoita sei handamubva ndambotaura zvokuti chii zvaari kutaura izvi ndozvandakangomuudza unogona kutosvika pamba Jemina, alright, ndoda kumbokuofa dhiri. Jemina pauchoya kuZimbabwe iko zvinonga timboita zvemwana zvatawirirana panapa. Jemina pauchoya kuZimbabwe ndokumbirawo nditaurire kuti ndikuenda kuZimbabwe. Ndoda kubhukirai room muri 2. Mumbonotaura nyaya dzenyu muri 2 muroom. I'll pay. Ndoda kubhukirai room muri 2. No, musaseka hanzvadzi ndiri munhu mukuru handisi mwana mudiki. Pane zvandatopika papa. Zviripo. Saka muona Jemina akanyarira kuti zii. Ne? nokuti iye chaanoda murume uyu wamunoona Sisi Melly murume uyu chaanoda kuvata neni ende uri kuda kupama kundipa mumwe mwana ndozvaari kuda uyu ndotambura futi saizvozvizvi ndozvaari kuda ini ndati mune unfinished you people you've got an unfinished business muri 2 mune unfinished business handitika kuona kwandaita kusenza kwandaita pane zviri kuitika handitika I don't know, but Jemina, you know the answers. Drimu yomako dzasuna kunduudza iwe unodziziva. Anjadza I think vato admit pano kudhara. Patara wapachikura seva admit. Ndatoda kutubhukira room. Pamuchaenda kuZimbabwe muri 2. Munogara murume imo muri 2. Munorara usiku wese kurume muri 2. Muchitaura nyaya dzenyu. Ndozviita sekuti ndini ndinenge ndabhadhara atika saka iwe unongoenda kurumu nani nazivai munotaura muri ikoko izvozvo hazvichabuda kunozi ichadabuda chekutengesa mwana kana auya kumba ini zvandichaita teseka ndevekuti ndichaenda kwari kugara mwana ndongoona mwana ndokuudzai kuti ndazosvika kazo dai ende ndaitombotaura naye paapo uno kurukura ndikuona niendera kuda kuzondiona mukabvira kare ndingoti ndichauya nanhasambu kuuya saka izvezvi kubva pavavhura chikora pandandina kuenda zveshuwa pakuiti wati haave nguva yatoreba ndinambona kumuona right saka nyaya iripo papa ndeyekuti ngatingorungai kuti neni ndonokuti ndisadzeri but anzvadzi kana zvaizoita chiteereraiwo ndakukudzaiwo ndingatingoti panguva inesa Sisi kana zvaizoita nditi pamukazowana nguva ndokumbira kuti mutaure naJemina mune zvakanaka nditika you need to apologize to this lady kana musiri kuzviona muri munhu wechirume chirega ndikudzei what I've seen pana Jemina right now. Jemina uyu is hating zvamakaita koko 12 years back. Jemina uyu is hating makafangwa kuroora mukadzi uzvu but instead mukutaura mareasons enyu kuti nemhaka iye akazotama akazodiya ati but iye I think she was looking forward kuti mucharoora iye imi mukazonorora umwe munhu handimaona right now as we speak right now ibitterness ine mukadzi ina Jemina hazvina kubuda mari
Yes, zvemwana zviripo hazvo zviri kupinda mupicture zviripo, but issue hombeka dai zvaigonaka nyatso apologize kumukadzi uyu mune zvakanaka ka achange kuita healing process yake. Haana kumbopora mukadzi uyu, haana kupora. Emima pamupedza kutaura kuti apologize yechizopinda pakuti tizororana here kana kuti yokuti No, kukumbira ruregerero for zvakaitika kuti awane kupora. Anenge achinida closure. Kukumbira ruregerero chacho chakuti ndakamukumbira wani ndakatongwa ndiye anotoziva wani kusori zvakakanganisika. Gemina, then kana makakumbira ruregerero, I think Gemina panguva yababa vari kufixa relationship yavo nemwanaka. You, me and you, I need to give you a counselor ambotaura newe, ambokubatsira. My sister. Ndoda kupa a counselor mumbotaura kwa ambokubatsira so that you move on. When you see baba mwana wako, you must talk to him and see him pasina bitterness. Mukati uchitaura naye zvakapora zvokuti newe unotoziva kuti mukati mako hamusisina kuvava, because right now wakazara kuvava. Ichokwadi because mwana uyu kubvira ndichimuzvara he was there, he didn't do anything. Ndakatenga zvese ndega, ndikachengeta mwana akakura ndiri ndega, and now he is keeping on akureva nhema kwandiri kuti ndinodai. It's like pandakaenda kumba muna December akanditi ndirikuuya kusvika ndabva. Musi wandazobva akazara achisvika mangwana achikura kuti ini wakanga asingachadi kundiona nekuti ndakanga ndatsamwa, handingamiswi ndauya ndiye ndakanga ndichidiwa kubasa kuno. Ndosvika ndonzi mira ndikuya mangwana munhawe, mira ndikuya mangwana munhawe, mira ndikuya mangwana. Indakauya zvekuti tironge zvemwana, munhu ari kumutaurira mastatement, and munhu anotaura kuti wakaita accident uyu mwana womukoma wake wachona yeye baba vemwana yeye ndonyakutaura kuti izvoni chachengeteswa mwana asiri wako. Ndosaka muchinzwa simeni ndiri kusumudza nzwire kuti indoda kuti kuendwa kumaDNA munhu yanyatsoona zveshuwa kuti mwana wake, because haasi kubhilivha zvaari kukutaurirai papa, ari kukutaurirai, asi kana achinge abva ipapapa ane zvaanotaura nezvaanofunga. Ini nditori nebitterness isingaiti, and bitterness handinayo ndeyekuti wakandiregererawo ndichichengeta mwana. Now it's 6 years left kuti mwana asvitse 18 years, but haana chaari kuitazve izvezvi. Right. Saka iwo toda kuti uchitaura nani nakansela ava vachitaura vachigadzisa pavari kugadzisa, iwo umbotaura nakansela so that you remove all that. I know kuti bitterness iyo hating yaunayoyo haingoperi overnight. Andika vanenge vachikubatsira kutaura newe anditi then ivowo mukoma zivai zvakataurana please ndikufanira neairtime kuzimbabwe munokuziva airtime ndakufanira direct, saka ingatozonikazoperegwa neairtime kana kuti foni ingatozonetsai kubasai. Saka zvomoitai mukoma zivai ndichange ndichikufonerai apo neapapo paapo ndikaonawo muripo, ndambokusenderai message paapo but yanga yatika ka1 arimona tinge tichingotaurawo mongostikawo tuchi to you're part of the end of the deal kuti tisazoita kunetsana mangwana handiti. Alright. Zvakanakai aripo here mashoko amoda kutaura pekupedzisira pane mai vemwana wenyu, mai vatine mimbo kana kuti makungodona zvenyu? Aiwa, ini yandinongoudza ndeyekuti ngavataure mwoyo zvavo, mwana ndewangu ndachengeta, but pane zvimwe zvindakaomera, but ngavangondipawo kanguva kadiki kumbova zvakamira sei. All right. No, it's okay my brother. Morara zvakanaka. Alright, okay. Zvakanaka. Right. Chekutanga murume anga mukadzi ndofunga ari mudhuze kana tisingakanganisi hamene ipapapa. Chepiri guys, kana munyaya yetauya panapa tinotaura nyaya sezvairi. Inini musamhanye kujaja mucomment section kuti sisimeni vazoda. Inini ndichida kuti vanhu vaite open up, tione direction, because musakangane kuti maguests kana chiuya panapa havauyi nefull story inenge yakakwana kuti muchiona ndauya kudai ndida kudai asi mwoyo wangu uchiri kuda munhu uzvu. Anoona kana kuti mwoyo wangu uri kurwadziwa nezvinhu zvakaita kumashure havatauri izvozvo. Saka is our duty, andika my duty inini nemi kuti tinyatsokuweya kuti no pane here finished business up kana kuti hapachina. Guys, we are not stupid, we know kuti Zivai is married, we know that for a fact, and hatina kuya panapa kuzonganira kuti tiputse imba yaZivai, but ndachida nyatsoona kuti pane mafeelings aripo here pakati of which tamaona kuti mafeelings aripo tamaona yedu, but the thing is Zivai akamira pa ari kutaura pane mukadzi wake anomaona, but mafeelings aripo. How can we help now pane mafeelings? We help nekudhila na Gemina ndiye wedu, andika todhila na Gemina wedu, makanselas ndo basa rawo odhila na Gemina, vachitaura na Gemina. Inini ndoitawo kusona murume uyu anomaona kuti zvaari kuita zvidi
zvakavimbisa zvibude akavhera abhonda haana bhondi nemwana wake murume akavhera abhonda nemwana wake there won't be any need yekuti tirambe chimuteerera kumasure anenge akutoenda ega remember mwana uyo akura anenge akutoenda ega kunona mwana wake pasina kumupusha ani mazviona chiripo izvinonzi kuti haasati ajera mwana haamuziva nemushu zvamuri kunzwa zvachitogana mai vemwana haana bhondi nemwana wake paakangozobhonda nemwana wake chete I'm telling you hatina nidhe kumuteverera murume anenge akumboenda oga iye mwana chanenge akupota achienda kwababa kandiko ari pakunzi padhuze panofambika netsoka 2 kilometers anenge otongofamba achienda kumba kwababa wake hanimaona hapana nidhe kuti chateverera vanhu kumasure ani mazviona so right now Gemina my sister ndokumbira kuti tigozobatana kuwhatsapp I need to give you somebody andika who has been through your road akafana nzira yakafamba nayo but akadzidzira basa iri social worker anyatsotaura newe achifamba newe so that iwe weka uclear moyo wako because this bitterness yaunayo mukati memoyo wako it's not even healthy for you iwewe antiwaona it's not even healthy for you so you need to clear off your heart you need to clear off your chest you need to start afresh antiwaona kuti utenge kuita upenyu wako zvakanaka pasina bitterness yemurume zvokuti chasvika papoindi yekuzosvudza wega kuti whether aripo kana kuti haapo ini mwana wangu ndatove naye I'll move on upenyu wangu chashandira mwana wangu ukagona kuona usvika pastage iyoyoka bitterness inenge yapera kana usina kusvika pastage iyoyo bitterness uchiri kungoteverera baba vaka uchinayo bitterness the day raunotaura kuti uyu murume uyu ndanetsa naye chero kuyeke kusauya ndosafira ndine mwana wanchiri zaire gondo ndosafira mwana yeka that will be the start. Sisimene any problem andina kushanda ndikushanda yes zvinhu hazvikwani I am trying but inde semubereki anofanira kuva something zvaanoita anditi ndo zvandongochema kuti semubereki ngaaitewo something sizaranga auya kwandiri zvakanaka akati iye mwana ngauye padhuze ndeyari ndiye mutundudzo wemaproblems kuti mwana haana chakati zvinongofuka nyangwe asinawo zvake zvaanoita asina mari yaanobvisa but izvozvo kuti munhu anenge achitiza zvaataura nemi kudai ndototenda zvaita aiwa asi ini chokwadi kutaura chokwadi chacho chaicho murume ina handina feeling naye murume uyu ina handimudi nekuti ane mukadzi wake kodi anga asina mukadzi wawo chimuda ndanga asina mukadzi ndaiti ndibaba wemwana wangu saka waidzokera ndaidzokera case closed wabuda pachina kuti murume uyu watopedza wabuda pachina kuti murume uyu chandisingadi ndechekuti ane mukadzi danga asina mukadzi ndaidzokera nokuti ndibaba wemwana wangu watobuda pachena anoona ndochokwadi chinenge chida ndo honestness chinenge chida iyoyo ndo honestness chinenge chida iyoyo kuti uve honest tiwane kubatsira sisimeni nandidi kunyepa ndine munhu wangu andodanana naye anondiratidza rudo wandisinamboona pana baba vaya saka indizoshuwa munhu uya kumuda chaiko ka ndofunga zvinezvo zvekumanikira eya sure ndine munhu wangu andotodanana naye anoti wachitaura kuti mukadzi wangu ari kureva ini aiwa pakanaka Gemina saka ndichakubata kuseri then ndokupa social worker ombotaura naye babava sokutaura kwavaita timire svika manthende yacho manthende yasvika ondirimbainda because ndowandikwa ndichiita follow up ndionoti vaindawo here kumwana mwana handitika I hope nyaya yako taisova zvinokufadza pane patakanganisa here magona zvose simelende mandibatsira zvekuti ndinokutendai nemadhayaris vari kukomenda ndinovatenda aiwa pakanaka munorara zvakanaka muri vakoma futi morara zvakanaka right handizini dadaro ndechida kungokuonesai hani mazviona ndechida kungokuonesai mucomment section kuti munokurumidza kujaja nekumhanya ini ndikataura statement rangu randinetaura kunoku musamhanye naro zvekumhanya kuti simeni imbomirai guys there are so many ways of killing a cat handiti there is no way yamunogona kubatsira munhu asina kuita open up zvakafanira kuti tikaisa social worker tikamupa right now kuti anomubatsira akaseta open up social worker anonetsikana kumubatsira because achamubatsira nemabasics anenge achiziva hanimaona but munhu achangosara nemaissues ake hani mazviona but akaenda kuna social worker kana open up kuti no nyaya yakamira yakadai social worker anogona kunyatsa kumubatsira saka inini kana ndichiti zvakafanana nepanapa sei musingati sei muri kuzviti vamupurisa sei muri kuzviti muri pamusoro pezeta rapi
matrix angu anenchiti yekuti chichida kuti tibate munhu handiti zvakafanana nepane nchiti toda kutsvagirai room ini ndingawana ma$US ekuti nditsvagire mukadzi uyu nemurume uyu room kana nemiwo pano ino zvinonyatsoita kana pfungwa dzenyatsochitasa but ndingochida kubata ndichika ndingochida kuona mafeelings acho ekuti akamira papi because hatiudzwe zvese nevana you should be having experience by now kuti maguest anouya dzimwe nguva ka patinozounza second guest ka nyaya inogona kupidiguka kudai tauya neimwe version ka panozouya second party ka nyaya yakupidiguka hanimaona because hatina kudzwa chi zvakakwana zvizere uyo ozouya uyu ndiye ozoya nenyaya chaichaiyo kanga ndichitwista masaidzi pano tamboya timira neuyu nokuti ndiye anenge auya nenyaya kana usecond party yazouya nyaya yakupidiguka tave kusaidi kwauyu kanga nditidaro kakawanda nditi chidaro kakawanda saka Gemina needs to heal guys. She needs to heal. I will ask somebody once she wake up kuti ataure naGemina vaite masessions avo ambomubatsirawo handika sasingle mother ambotaura naye achimubatsira meanwhile baba vachimirira kuti chii zvinhu zvavo zvavari kuda kuti azviite aiwa ndichange ndichiteverera kumasure chandinongoda kurimindwa chete because ndinokanganwa. And then paita musikana umwe angari mucomment section SIS MELLY munobatsira vanhu vakaita sei, meaning to say kuti une nyaya yako iri kuinbox yangu isati yaitwa respond handi ndozvandataura zvacho kuti you have to be patient with me handika you have to be patient with me because ndinota izvo zvino vanhu vanenge vakauya kutanga nenyaya dzavo kudhara hanomaona kapita vanenge vakamirira dheri taiti toda kuexposa mashurugwi dheri harina kuzouya voramba vachingovemo ndotanga naivavo handiti ehe because nyaya dzenyu zhinji dziri muinbox mangu vakadzi vakauya iko zvino ndedzekuexposa mashurugwi ndo nyaya dzenyu zhinji ne1 ari kuda kuexposa cargo inonzi chii cargo ava vanoita zvokutakura zvinhu zvekunze kwenyika vachiunza munomu vakatorerwa mari hanomaona so maybe let me do like this handikatitei so Wednesday handika Wednesday tongoti Wednesday iri kuya iyi toti ishow yevanhu varikuda kuexposa mashurugi avanawo avo ese handika make sure iwe kana une shurugi rako roda kuti rizofonegwa pano ridii wogara waisa airtime woisa airtime depending nokuti shurugi rako riripi kana riri local ball kana riri kuzimbo woisa airtime inoenderana nekune shurugi rako handika Wednesday nokuti chokwadi kana manchene mima half mafu muchavharirana nenyaya dzimwe dzinenge dzitori serious hysteric tichikuita nyaya dzekuexposa mashurugi idzi anomaona kuna mwaninga nenyaya dzavo dzitori serious dzemaabuse mudzimba umu dzekuroyiwa dzekudidi handimaona takuchovharira because mashurugi aperi akawandisa mashurugi tichiramba chingodzoka nemashurugi daily maybe kashow iyi ndozati yemashurugi haimboperi neWednesday yacho tinogona kuibata neWednesday mane mashurugi esada kuexposa vanhu esada kuexposa totangira ipapo handimaona the Wednesday iyoyo koitawo vafonawo vatabatawo handika kana isina kupera topinda futi next week tingopedza nezvekuexposa mashurugi aya topinda mumashows evamwe vanenge vachida kuya nenyaya dzavo dzine musoro handimazviona hanzi need a confidence secretary manje ndinomuwana pinda ijima fana nokuti nyaya dzevanhu ndinotla dzikabuda ndinopinda pataiti ndinotla zvokuti nyaya dzevanhu dzikabuda ibhizi chaiyo ibhizi chaiyo anoona kuti ni nyaya dzevanhu ndodila nadzo vanhu vanotori comfortable kutaura neni because handitauri nyaya dzevanhu handibudise ndinotooneka shuwa kuti handisevhe namba dzavo vanhu ava handiona ndikadzisevha kuti ndifoneka ndichipedza kuningirira panenge apedza nyaya ka idelete so that airambe ndichizoziva kuti ndinhingiwo ndakataura nyaya yakati no tichitopedza taura idelete mashatsi because handidi kugara nenyaya dzavo plus ndinoita vanhu vakawandisa kachero chinzi ndiri brilliant sei nditodzikangamwa chete nyaya idzodzo nditodzikangamwa chete because anotaura navo vakawanda handitaure nyaya dzevanhu nyaya dzedu kumunhu anotori akatosununguka kuzoconfida mandiri dei muchimboziva dzimwe nyaya dzisingauyi kumhepo kunogudza dzinouya kuseri ukauko bvunzai maadmina ndinoudza kuti vedweka zviri muinbox mangu mukao ndinongowadza zvangu voti chii ndoti zvakakoma zvinokunda ngomakurira ndinonyarara kunouya dzimwe nyaya dzekuti kana usina kusimba chakucheuka unogona kusadzihendla nyaya idzi dzinouya muwhatsapp mangu ndiri munhu ari free zvokuti vanhu vakasunungukawo kuita free kwandiri zvokuti vanhu vanouya vachitaura dzimwe nyaya dzimwe dzisingatoiti dzimwe nyaya dziri sensitive zvokuti unoti yo nai jehovha munyika chii chiri kuitika munyika what is this anoona but people can be free kunditaurira kuti ndizvo zviripo because nyaya dzavanhu tisati tambonzwa kuti panapa kudhiaries yatove negore nehafu makambonzwawo nyaya dzepano dzichibudawo elsewhere kana kuti kupi hamusati anditi
because dzinongopererawo pandiri dzotoenda nemhepo tichingopedza tichindawo nemhepo hanzi itai mega please hanzi naDorini ndipeiwo nhamba dzenyu dzekuwhatsapp okay ish ya panoda confidentiality yakasimba saka I'm not comfortable kupa vanhu kutaurira vanhu kuti mumwe munhu auye kuzomaneja WhatsApp yangu because zvinenge zviriko hazvinyatsoita mushe zvinoda munhu anenge akadi zvinoda munhu anenge achigona kubata hana yake pane musikana ari kuda nhingirikiri ari kuda nhamba dzangu aripi ndikupe Dorini 064 8954837 idzo Dorini Chibuwe ndakupa Dorini Chibuwe idzo namba ndakupa idzo namba ndakupa zvakafanana nevedating vedating handiti makawanda dating ka kune vakazoona show yapera chiimagine vari kuchogova rume nevari kutsvaga vakadzi saka pane vari kutsvaga vakadzi manje animaona ndakutongotora kune vaya list yandagara ndinayo yekutanga iya saka iwe kana wakazouyawo muinbox mangu neziro kana kuti wauya nhasi uchazoonawo murume pane next show varume vandinawo vauya muinbox mangu ndotombopawo vakambotanga kuuya vaya ndondoti animaona kana zvazoronetsa nawo kutodzoka futi palive tova kuti nyaya yavo ichichi kunetsa kurelationship kwavo ikoko antimazviona saka musazonyanya kundimhanyira guys kuti SIS-MELLY kune vari kuti wafevha vari kudididi inbox yangu makawandisa guys amusimoga makawandisa ende ndicharohwa zvangu ndicharohwa musi wandicharohwa nevashirugu yenyaya yaka munge muripo musandinorohwa nekuti ndicharohwa kana mashirugu yenyaya yava ndepachandiona ndinenge nchita live ndakabudisa fesi yangu dai musi wachisangana neni kuharare kukondobva nanzi iwe uya pano mukadziwe wakati paya uri wampurisa asi toda kukiya imi muri kudzima dzenyu ndokiwa ndoga asi zvisinei hatingofamba ijeni yacho tongozozviona kana nguva yekurohwa yacho yasvika handitika tozongozviona kana nguva yacho yekurohwa yadi yasvika kwana kwaiko zvino aiwa ngatifambei nebhora because tiri kugadzirisa nyika handimaona hanzi ndokumbira nhamba dzeapp yenyu bongani nhamba andiselina ways shitu kuti vapine nhamba dzeapp right regai ndizipine pasapa so that mese mudzione nhamba dzeapp I think tine vamwe vanyuwaniwo vatanga kusvika panapa panhasi vasingazivi nhamba dzangu dziri papage idzi ndo nhamba dzangu idzi hanzi ndatawanda biobedicard ndofamba nepfuti tawanda angoda kundivhiringa chete I'll shoot to kill I'll shoot kumakumba ikoko kana kugaremo hapana nondirova so guys asunguno ndichibatsira vanhu kudai sekuti mashirugu enyu kana achida kuchengetei zvakanaka achikuitirai zvakanaka ozoona munhu iyeye anenge achiuya nenyaya yake uchimubatsira panapa akutuka mastriti come on guys asi mwari ndovatenda vakandipa mwoyo wakanaka shuwa amwe acho ndotovaona hangu asi ndongosekerera handiti uchazonzwa mhosva wega one day nhamba dzangu idzi dzandakapina apa kune vari kutsvaga nhamba dzangu dzandapina apo ndo nhamba dzangu so guys move neusiku hwakanaka musakanganwe kuti kana makusenda mari kuZimbabwe promo code yedu inoti 10 MELLY ndo promo code 10 MELLY hanzi SIS-MELLY request yangu makatadza kuipindura kusura nesuro yanga iri yei naikesani gumbo request yacho gara zviya zvandakuudza kuti kune mameseji asina kuvhugwawopo kumeseji kwangu show yedating imwe kune vese vari kundifonera show yedating inouya pafortnight tinongoita pafortnight that means pamwedzi tinoita ka2 saka iko tinotamirira kuti ichauya pamonthend ndo pachiitwa show yedating maane mari dzenyu handiti muchidhakaka muchinyatsonyengana pafortnight haisi show yekuti kaita Friday haingavhariri confession pafortnight handiti maona who is this person who's calling me this time hello
Hello? Hello? Hello, Sisili Makadiwo. Did right to say? Tiripo Makadiwo. Handisi kuziva kuti ndapinda pachirongwa here chedating site. Chirongwa chedating site takachita kusarara nezuro munin'ina. Tikuzochita futi pa-fortnight. Nhasi. Pa-fortnight. Urusvaga murume? Urusvaga murume ane makore mangani? From 40 to 45. Bunda ari kudiaspora? Chero SIS MELLY kana atori muHarare, it's okay. Iwe uri Harare? Oh. Right. Send a message WhatsApp to let's see how I can fix it. I will fix it. All right. Let me see what I can organize for you. Right. Yeah, just trust me. I'll fix it. Yeah. All right. What I did bomb young sharp. Sure. Varume kunetsa kuchundirana chifixa mona munochundirana muchigadzisana. Right. Kana kuna murume ari kuHarare kwane 40 years to 45, please DM me. Kana pane murume ari kuHarare ane 40 to 45 years handika, please asiri married ndibatewo kuWhatsApp paita chimoko paita baby handika paita baby. So please 40 to 45 ndibate murume tuwane kuita madhiri acho antimazviona. So yes, musanyara varume nemusajira podza kunyara varume. Kana uri single yakanazo nditi churi chindinga mimbe ufanira uri married because tine investigation team iri pano unoswera wabatwa kuti uri married ende tinodzoka newe futi pano pasho nesta rako. Saka kana uri single, yes, kwarongofana ita video call ndiani ko ndochike kudavira manhu namba iwe anoti +9 wanayo hasi ndoye vanhu vaya ndinotanga ndaifana nechimwe chinhu unongoti uchidavira kudai ubva wataridzwa zvinhu vanenge uchitaridzwa unoti ndidai ndakadai. Tazvireva ndinobva ndatobloka ndandakavhara netauro kudai nechihandkerchief kudai kuita kuti paanenge achanga iyo wanga utogadzira ndamuona unga utovhura zipi yake kudai murume uya anga utovhura zipi ndobva ndatoona kuti ndivo vanhu vaya ndobva ndatobloka anomaona ndobva ndatobloka. Right guys, saka movata zviripo andika tobatana nemusi wechitatu. God bless you. Mwari vakuita hanzi makura Mwari wakuitai zvakanaka. Ndisika don't forget to pray. Ndiwe kuIndia ndosaka ndichika but kune vanofonawo nenhamba dzakadaro vedu futi panapa. Saka unongosazivi kuti ndeupi. Anoona munhu wepano here kana kuti munhu wevanhu vekushama ushaya kuti ndeupi. Saka unoda kunyatsa kuona. Maona. Saka morara zvakanaka guys. Musakangane kunamatsa. Don't forget to pray. Anditika don't forget to pray. Thank you, Tawanda Choto. Thank you, SIS MELLY, a whole positive vibe. Thank you for your comment. Thank you for the compliment. We appreciate you. Thank you for the compliment, my brother. Thank you. God bless you. God bless you. Guys, check it. Asi guys, ndasukanga kutaura papa inoti panoenda kwana kuda uko foni dzedu dzanga dzapera dzakuramba kuita ngikiri nenyaya kupisa dzakuramba kuita life plus but tanga ralo. Mai comfort na nhumbuka paya. Mai comfort nhumbuka yaya. Haumana. Mai comfort nhumbuka yaya. Ndaona nhumbu paya. But